Right, muri yaZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwese kwa muri zita ndinonzi DJT1 tiri pano pa Teachcatch MTV. Nasi sezva munoziva kuti aiwa ndini muzukuru wasekuru Musundagore ndinenge ndirimo mumadziro imomo tichida kuona kuti sekuru vari kufamba sei, zviri kumboita sei. Nasi tiri kumvurwi pane umwe musha wavo, pane imba yavo. Tikatotarisa kunoku tikuona kuti sekuru ndowega wamhanya resi akusvika pakutopedza imba izvo zvakuteswa matiles. Saka so tikuda kumbonzwa kuna sekuru kuti tikuona sekuru muri kutenga nzvimbo dzakasiyana siyana, mune mastendi kwanzvimbo mune mastendi, kuchaona mune stendi, kuno kumvurwi mune stendi, tikuona kuti kuGrendale ndo kwatiri nasi. Muri kuzvifambisa sei sekuru, uye ikurudziro yipi yamuri kuda kupawo kune vazukuru venyu? Makadi muri yeZimbabwe. Ini ndinokukwazisa mese kwamuri vazukuru vangu vasekuru Musundagore, ndokufarira mese kwamuri. Chokwadi. Nhasi ndina mukoma T1 tiri kumvurwi. Kunowa kwatakavaka imba yedu. Imba iyi takaivakira chii? Takaivakira history yedu. Nekuti titi chikura. Right. Kuno kumvurwi ndikwangu kutauni yani? Ndokwengu kutauni. Town yedu. Saka muchigara kupi? Taibva kuGuruve. kuGuruve, alright. Chibereko taibva kuGuruve. Okay. Saka waitokura waenda kumvurwi. Unongo watofamba nzvimbo yakadase yakakura nokuti kudhara kwaharire kwaenda chakuenda. Saka so inini upenyu hwachinja, ndakabva ndati chii, inini mumvurwi mema ndaimbotambudzika pakurara mokuti waiti wakasiyiwa nebhazi munomoerera parengi. Okay. Saka ndibva ndati no, zvandada kuita inini munomvurwi munomuka ndada kutotengawo yangu stand. Kwakadoka ndinomboti muziva kumbodoko ndiri kupi? Ndiri kuno ndobva pamba pangu zvaita kana kwadoka so vanhu vaenda kumba kwani isima ndinasiona mabhazi kuti dzara kuti kwaipura wani bhazi radzichiwa vaya. Saka bhazi rino rakadzambara kusiya raenda nepamupikini kwachangondoro rakadzambara kusiya waitorara kupi? Wairara kupapa. Saka munoziva kuzara upenyu hwomutauni hwaendesa futika wakashanyira hama yako nokudzorera rini. Saka iwo manje pangumba cha waizvita sei, waizongorora parengi hapana zvekuita kusvika kunze kwachena. Saka so ndakazora kuti no, iyi nzvimbo iyi ndine history nayo. Right. Ende ndo nzvimbo ndakakurira upenyu wakakura wakaoma. Saka ndida kuti imomo munonzi mumvuri imomo ndida kunge ndine imba yangu yekuti nyangwe ndakapfuurawo nekuno ndakada kuona pokutandarirawo ndinotene nemota dzangu ndombotandarawo ndiri papi? Muri ipapo. Ndichirangarira panguva yenderera murenge ndashaya mabhazi ekuenda kumusha. Ichokwadi. Saka ndakati no, nyangwe vabereki vangu vakazovarwara vaita seiwo vanongouya vachigara mimba iyi, chiremba achivaonera papi? Warimo. Chiremba achatiravhira nokuti vabereki vadobva musha paoka. Sure. Vanenge vachiti musha wadu takavakaita tisakusiya tisakuramba tiri pasi. Saka vanoti no, vabereki vanosvika panguva dzavano kutambudzika umiri yakudzimba. Saka iyo imba iyi inobatsira nyangwe vabereki vangu, inobatsira kana mwana wangu achapfuura nekuno, nyangwe nemuzukuru wangu achapfuura nekuno kubvuri. Imba inenge iri papi? Inenge iripo. Sipla chakanakira zvakare kuvaka ukanera ndizvo kuvaka ndo pfuma isingapere. Toona mari inozara mabhegi inopera. Icho. Asi takavaka imba icharamba iripo. Ini ndichafa ndichiisiya, vana vangu vachaisiyawo, vazukuru vangu vachaita sei? Saka ndakaona kuti kuvaka ndiyo nhaka isingapere. Ichokwadi. Ndiyo nhaka yeupenyu hwevanhu. Tikaite mari yakati takatenga motikari kwana ise mazimota atina wasi, chakakosha kuvaka. Takavaka mhuri yedu inoona pakutangira, dzimwe dzenguva inopuwa rent, dzimwe dzenguva vanenge vasina pakugara vanoona dzimba dzokugara. Vabereki vedu vakarwara tinovawedza vachigara muimba zvine tirirukira kuti nyangwe chiremba anokwanisa kuvaonawo ari munzvimbo yepedyo. Ichokwadi. Saka kurudzira ndopakuvazukuru vangu ndoti aiwa vazukuru vangu ngativakei. Ndisaka takati president vakati nyika ine venyu vayo. Kuvaka kwedu isusu ndokunaka kwenyika yani? Ndokunaka kwenyika yedu. Ndokunaka kwenzvimbo yedu. Ichokwadi. Aiwa, tinotenda sekuru nemashoko akanaka nemashoko ekurudziro kune vamwe vazukuru venyu vari kukuonai. Asi munoziva sekuru kuti mukauya pano pachivhitivhiti vamwe vazukuru vanenge vakuda kutonzwa kuti zvakamira sei. Right, matare sekuru tinoziva kuti matare enga akavharwa. Saka taurai tinzwa. Tiri kuti vazukuru vangu mese kwamuri iko zvezvi matare edu takavhura matare edu totangira mwedzi wedu totanga kuti 15 November tita kutanga kubatsira vazukuru vedu nokuti tinoziva kuti panguva inenge yakazorora midzimu yedu matambudziko akawanda anenge achiuya futi kwamuri. Saka midzimu yedu inozotanga kuti sungobva muna 15 November kusvika mukupera kwano tichinopedzisa mwedzi wedu tinenge takutanga kubatsira vanhu vedu zvishoma nezvishoma. Saka panguva ino tikuti aiwa vazukuru uyai vane matambudziko avo tichibatsirana zvishoma nezvishoma. Ndoziva kuti hatigone zvese, zvimwe tinokundikawo asi shuri yedu inenge ida kuti tikunde. Zvakafanana makanika mwene nemotikari
dzimwe dzinomuka dzimwe dzinoita sei dzimwe dzinoramba. ndoti musati tuke vazukuru vedu kuti shungu yedu ipo payapo tinoti vayambuke. Ichokwadi. Hapana muzukuru wanosvika kuti aite sei ayambuke. Saka nyange kwana ndakakugadzirira zvinhu zvako sezvaita iwe ukaramba uchindiyeuchidza ini ndinoramba chita sei muchipusha. Ndinoziva kuti mese zvinoitawo Mwari nemadzimu vanodaira kusvika zvichinge zvaita. Saka ndikuti vazukuru vangu panguva inosununguka kuuya ana sekuru venyu taako kumatare tichibatsirana. Takati zviitirwa nevazukuru ngavasarasike vanosvikira paZimuri primary. Ndizvozvo. Ende ndakatanga kuti sekuru vane vende. Kune vanhu vari kutora kana mavhidhiyo kanyange ndichitaura nemiso. Wotoisa namba dzavo. Ndikuti vazukuru vangu makavana kule vari pamapeji vane fesi yasekuri siyana nawo nditsvage T1 mamedia naT1 achibana media naSly media ndo vanoteera mabasa angu andinobata. Saka munondiona kupi ikoko vazukuru vangu ndapota please musanditsvage kupeji kuti sekuru havaite peji. Sekuru vanenge vaine mamedia avo vachiona basa riri kubata sekuru semabasa amuri kungoona ese waya nokuti anenge ari mabasa akanaka. Saka tinoti maone ichokwadi. Aiwa ndinotenda sekuru mazvita. Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira.